Mesotinao, tinomaone sazvisizo. Makumboti nao, tomaendesa kusiriko. Hana tinati, tinorevera zvisiko. Kungwa tinati, tinomafunga zvisiko. Magwiriri kai. Mune munhu iripo. Nengwashi baki. Oh, kurundo. Mazwase baba. Kubate. Kuwata baba. Kupfeka rudziko ku. Ya, rigani togadzirisa baba. Kunani katowata. Kwapisa. Dziri dzenyama baba. Ndachida kuti muende kugomboka uko munosakura. Unchire futi mugodhi uko 2 meters. Doya kuno. Mira ndipinde muno mukati. Baba, mira ndikudze kutara chokwadika. Ini ndachida kuenda kufunda. Aiwa, kuna zvaunotaura zvikushow. Izvo tikuda mvura yacho iri kufanira asurukangana kuti paroitwa manyaradzi. Baba ndinobaziva bhati inini baba iri basa ukuti manje. Aiwa, basa iroro rofanira kutoitwa. After waita irori basa randirikudza. Saka wotobuda wotonoita. Bhati baba manje. Kutoramba. Handisi kuramba hangu bhati ndikungokudza kuti satezo rangu. Ini hangu tezo nini pamwe panozotendera. Aiwa. Ufanira kuteerera inini sababa wako. Andika. Saka apa kwakutori kuvata. Apa makusenano. Baba pane pamwe nechiri. Bhati imhosa rori ndinera. Pamwe nini zvotonzondireme. Ini ndoti ndakatowana munhu wokuchema. Aiwa. Zvonerera wako hazvina basa. Isi tiri kutaura zvebasa ripa. Handiri kuziva kuti kune manyaradzo. Kuzandoziva hangu chene baba mamuziva ndenda kusho. Zvesho izvo zvaunozoita. After waita mvura yacho iri kuda kumwiwa mangwanani. 8 meters baba ingachireka usiku wana. Ndezve 2 minutes izvi itoenda. Wakatomira ipapa dai zvatocherwa. Hayi baba kana iri nyaya ini mwana wacho ini ndomuramba. Aiwa, iwe zviri kutoda kutoitwa nhasi izvezvi saka titobuda utoenda. Iwe nguva dzacho dziri kutofamba. Dai watenga watova pa 2 meters izvezvi. Dai watova pa 2 meters chitoenda. Enda. Tingatotanga. Enda. Ngondo iyi. Hai vedu. Nguva dzino akangovata. Muti ndozvaakavinga panapa papa. Kuzoita zvinhu zvisina kana basa izvozvi. Kuvata this time, this hour, masikatano. Aiwa, kuna zvinhu zvakadaro. Hakuna. Bata. Hadi mkwasha bana. Iwe, mkwenja no complainer. Uri no complainer papa. What do you want? No, what do you